Good morning, good morning, good morning. Mamuka say my diaries. Good morning. Mamuka say my diaries. Hope you had a lovely weekend. Hope mangamine weekend yakaropafadzwa, a blessed weekend. Mese kwa muri Megan Bewa, I can see you. Mazvimumba, I can see you. My sister Sibongile Marimo, ndikukuona mai Edi. Mamuka say tendai shua. Uri say anjadze Victor chawatama. Uri say mamoyo. Muri say komuningina mamoyo. Rumbidzai takudzwa zviri seiko. Nyamadzelo ncube. Ndiri kukuona mufana, ngiyakubona mfana wami, ngiyakubona. And the sound. Farisa Dick, I think it's your phone. Sound is there. Sound is there. Lindi, tenda inkomo, Lindi Ndlovu, njani, Catherine, kunjani, Shami. All right, guys. Makusina nandina kuya ninya yakakura ndanguya ninya diki nangoti tingosimudzirana semadhayari sevanhu vamwe chete sefamily tichingotaurana, pamwe zvichida wasvika panguva yekuti wakuda kudzikira, pamwe zvichida wasvika panguva yekuti hauchisina tarisiro yekuti upenyu hwangu huchamira sei, pamwe zvichida hauchazivi kuti wakuita 10 to which direction kuti upenyu hwako husimuke. Handiti saka tangoti mangwana nanhasi regai tingotaurirana, tingosimudzirana kuti pamwe kudaiko zvinezvi wasvika pabreaking point, wasvika pakuti ina handichakwanisa, handichazivi ndoita sei chero zvazvaita neupenyu. Tingoudzana kuti we never give up hope, never give up hope, because there is light at the end of the tunnel. Kune rambi kwekupedzisira kwegomba uko, kune mwenje uriko. Handiti zvichida maybe wanga uchisangana nezvakawanda usingatozivi kuti ndichabuda sei, uri mukati iyi uchabuda sei. Zvichida right now pamwe kudai basa wanguri watambura kutsvaga basa, neyo malockdown akauya kudai, so hauchazivi kuti woita sei. Zvichida izvo zvimangwana nanhasi hauna kana chekudya chekuti upe mwana, chekuti upe vana mangwana naanhu, hautozivi kuti wotangira papi, hautozivi kuti zvofamba zvakaita sei. Zvichida wakareceive retrenchment later, hautozivi kuti izvozvi raiti basa zvariri kunzi rapera nengumamiriro akaita zvinhu, saka ndotangira papi, ndichaenda ndakadii direction. Zvichida pamwe uri kwaudzwa nzvo nechirwere chisingarapike, handiti kuda ndidzo kensa idzi kana kuti ndochi, handizivi, wakatogive up hope mukati meupenyu hwako kuti hapana zvichaitika chero Mwari zvamaita. Regai ndingokudzai mangwana nhasi ndichingotika, do not give up hope. Munoziva God cannot give you a burden that you cannot carry. God saw it fit to give you that burden because he saw you can carry that burden. Mwari vanozviziva kuti mutoro wavakupa iwoyo unotofamba nawo, mutoro iwoyo unogona kuutakura, because vanenge vachiona in the midst of everything that you are going through, in the midst of everything zviri kukushungurudza, in the midst of kuwasawana hope kwauri kuti uchifunga kuti saka life yangu ichamira kaita sei, saka ndichibuda apa ndichaenda ndakadii, saka zvinhu hazvisi kundifambira cheta sei. Let me tell you this mangwana nanhasi kuti Mwari mudikani vari kuona, God is seeing everything that you are going through. God will never give you a burden that you cannot carry. Zvisi zvauri kuenda through nazvo panguva ino, Mwari vari kuona, Mwari vari kutoziva, Mwari vane way out yako mangwana nanhasi. Anditika usagive up hope kana kuteura mvura mubhaketi uchiti aiwa ini pangu patondiperera. Hazvina kuperera until God says it's over. Kusvikira Mwari vati zvapera ndopaunozoti zvapera. Handitika usateerere mashoko anotaurwa nevanhu, usateerere zvinhu zvokuti munhu angada kuya chikudza kuti hapasina pekutangira apa, zvokuita hapasisina bai mwana, matogumirwa neupenyu, handioni muchiibuda iyi musituation iyi. Iye ambokuisa musituation iyoyo, iye amboita kuti basa rako ripere, iye amboita kuti mangwana nhasi umuke usina chekubata. Ari kuti kudii? Ari kuti zvapera here kana kuti ari kutosa zvapera? Ari kuti zvapera here kana kuti vanhu vari kukudza tisiri kukudza kuti zvapera? Kana usati waudzwa naiye muridzi weupenyu nemweya watiri kurarama, muridzi weupenyu nemweya watiri kurarama kuti zvapera, do not give up hope mudikani. Ramba wakatarisa, ramba wakadzvanya, ramba uchienda kumberi. Handitika ramba wakatarisa. Guys, munozviziva kuti vamwe vazhinji venyu tiri kumaforeign lands uku zvinonetsa. Uri kumaforeign land uku izvini uri kumba chako chaiko, sometimes ukamuka uchitaura kuti mukati memba yako uchidzavana kuti handina chekubika, they don't seem to understand. Haungaudzi mwana ninga nefoedzi kuti nhasi handina chekukupa, zvinenge zvakatooma semubereki kuti udze mwana. Kana uri murume wareceiva tsamba yekuti basa rapera sensichinenge iri kuZimbabwe, unenge usingatozivi kuti murume unoudza semudzimai kuti handisina basa, handisina pekutangira, hakuna kana nepensheni yacho maRTGS, hakwanisi kuti atange kuita business, unenge usingazivi kuti unovatangira sei. You may be right now you are feeling like a failure in life. Uri kuona sekuti wakanganisira mhuri yako, uri kuona sekuti wafeila mhuri yako, wakundikana mhuri yako, uri kuona sekuti wakundikana vari vanhu dhize newe. Rega ndikudze
ndikuudze mudikani, kune chinhu chinonzi Mwari kumusoro kudenga uko, kune chinhu chinonzi Mwari kumusoro kudenga. Mwari vasingafavhi, Mwari vasina favor, Mwari vasingatarisi ganda rako, Mwari vasingatarisi kuti uri murudzii, Mwari vasina tribalism kuti uri mundevere kana kuti uri mushona. Mwari vakazara nerudo, Mwari vakazara nekuti gonera nguva dzose. Vanotoziva kuti mukati medambudziko rauinaro iwo hauna answer, asi ivo ndo vane answer. Vanotoziva kuti mukati medambudziko rauri kufamba naro, mukati mezvikukudya mwoyo panguva ino, kusvikira wati right now handitika ni Mwari handichazivi kuti ndoita sei, Mwari ndasarenda. Hanzi panogumira pfungwa dzako ndo pandinotangira, paunogumira iwewe ndo pavanotangira Mwari. Chingovaudza Mwari ava zvichida uri busy kuronga maplans, uchiti ndicharonga ndakadai so ndikozobuda ndakadai so, but munoziva here kuti sometimes zvinhu zvatinoronga hazvibudise izvozvo, nokuti Mwari vanenge vasina kuzvironga vari ivo. Zvinenge zvakarongwa newe nenjere dzako. Mwari vanenge vasina maplans iwayo. Mwari vanokushifta vokuisa pane imwe kone kuti unoti ini ndanga ndakaronga izvi, but hazvina kuzodai so, zvazobuda zvakadai, because Mwari vanenge vakupa direction yavo yavanoziva kuti ukatora direction iyi ukafamba nedirection iyi, direction iyi you never go wrong. Iyi yaurida kutora direction iyi haisiri iyoyi, haina kwainokuendesa, iri kugumira panzira, iri road iri kusina kwainoenda, inogumira panzira. Tora direction iyi. Problem yedu vazhinji ndeyekuti tine nharo, vazhinji vedu tine nharo, hatizvinzwisisi. Hatinzwisisi kuti kana Mwari vati vandirambidza plani iyi vakandisa apa sei vadaro, tinenge tisingazviunderstandi. Ndinenge ndichitofunga kuti Mwari vandivharira maplani angu, ndinenge ndichitofunga kuti ko zvinhu zviri kufamba sei, uyu ndi Satani. Sometimes it's very important to listen to the voice of God. Sometimes it's very important to listen to what God is saying to us. Unenge wakaplana zvese uchiti mangwana ndikamuka makuseni ndoda kuenda ndinotengesa pakadai so, woenda uchiti ndikunotengesa ipapo, ndinoita business rangu rakadai so, woona polisi yakamira ipapo ichiti pana hapasi kutengeswa nhasi, hautengesi nhasi. Wobvapo Mwari vokuti enda unotengesera uko, iwoti uko koina kuswona ndakaplana, pamwe zvichida ndokwanga kune macustomers ako, pamwe zvichida ndokwanga kune breakthrough yako yezuva iroro, but nekuda kuti iwewe hausi kuda kuteerera Mwari. Handimona mukatarisa pana Jona akati atumwa kunzi enda kuNinivha, handiti unoparidza shoko, akati inini kuwanikwa ndichienda kuNinivha unoparidza shoko, ini handisi kuzoenda kwamuri kuti ndiende. Ini zvandotoita pano ndakutiza, ndakukwira chikepe ndoenda kunyika inonzi Tashishi ndichitiza chokwadi kuda kutiza Mwari. Akati apinda muchikepe akati ndakuenda kuTashishi zveNinivha yamuri kundiudza izvo hazvienderani neni, ini ndine muono wangu wakasiyana newenyu. Akapinda muchikepe changa chinanga neNinivha. Sezvinei Mwari nokuti ndiMwari wandakuudzai, ndakambokuudza kuti God is not a respecter of men. Handiti Mwari vakati aiwaka, ini ndini muridzi, ndini ndiri kurongera maplans, ndini ndiri kupa zvese, ndini ndiri kutuma, ndini ndiri kuti enda uku, iwe uri kutiza uchiti uda kuenda uku. Rega ndikutaridze ukuru hwangu, rega ndikutaridze mapowers angu. Mwari vanowanikwa vachiwisa chikepe, vachiwisa chikepe chiya muni panosvika shaki hombe yosvika yomumedza, yasvika pakumumedza shaki hombe yoenda naye kwaari kunzi aende ikoko. Handiko wakanga anzi aende anoparidza ikoko, kanga achitiza yonomuritsira ikoko, onomuka ave kunzvimbo yeNinivha yakanga yaudzwa kuti enda unoparidza ikoko. So sometimes we dodge the plan of God. Tida kuunza maplans edu isusu, tinododja zvatinenge tiudzwa naMwari kuti ita zvakadai so, toda kuita zvedu because we think tisi tine yakapenga, tisi tine yese. Mwari havana basa nekala yako kuti uri yellow bone, Mwari havana basa nekala yako kuti uri munhu mutema, Mwari havana basa nemota yaunodriver, Mwari havana basa neklasi yako, Mwari havana basa nemabrazilian aunenge uchipfeka, Mwari havana basa nenzara dzaunenge unadzo, Mwari havana basa nekuti hanzi ndinenge ndichingodzwa pandafamba pese kuti you are very beautiful, une beauty yaunayo. Mwari havatarisi seizvozvo izvo. Handitika chinokaunda pamberi paMwari mwoyo wako, nekuti you are the chosen one. Some of you today, you don't even have cars because Mwari vanozviziva kuti the moment he gives you a car, the moment he gives you that car kuti vakublessa nemota iyoyo, handitika uchatanga kushungurudza mukadzi, uchatanga kufamba nemotikari iyo uchikwidza magirlfriends, uchatanga kufamba nemotikari iyo uchikwidza maboyfriend, uchatanga kuenda kunzvimbo dzisina kururama nemotikari iyoyo. That's why God has been blocking you kuti vakupe motikari iyoyo. Mari zvine chinangwa, Mwari havaiti chinhu chisina plan, Mwari havaiti chinhu chisina benefit, Mwari havaiti chinhu chavanenge vasingazivi kuti chinobatsira iwewe muzuva ramangwana. Vazhinji venyu have been praying handika nekunamata ti Mwari mukandipa basa rakanaka, you made promises even to God, mukandipa basa repamusoro Jehovah, ndichakurumbidza ine kusingaperi, ndichakunamata ine kusingaperi. But the reason why you are not getting that job is because God knows kuti vakakupa basa iroro watoparadza mhuri yako, vakakupa basa rine mari yepamusoro yauri kutsvaga iyoyo, watokangana kwawakabva, watokangana mukadzi wako, wakuita masmall house hobo, wakuita maexpenses asingapindirani, mhuri yako yakutozochema voti iwewe ramba uri
palevel yauri ipapo. Apapa ndo pandiri kugarisa ipapa kuti urambo uchingoziva kuti une mhuri, urambo uchirespekta mukadzi wako, urambo uchidanana nemhuri yako nemukadzi wako. Ndikapa mari yakawanda ndiri kuona wapanduka iwewe, but because we are human being, we don't understand the work of God, we don't understand how God operates. We are quick to say Mwari havapinduri munamato yedu. Mwari havapinduri munamato yedu. Nanguri nanamata inini. I have fasted for years. I have fasted makore akawanda ndinomuka ndichinamata ndoendawo kuchechi ndinoita zvese, but Mwari havasi kundipindura padambudziko iri. Vamwe vari kungoblesswa nemotikari, vamwe vari kungoblesswa nechakati, ina handina. God knows kuti pane era, pane something chiripo chinotaka chagadziriswa vasati vakupa motikari iyoyo mangwanana nhasi. Ukatanga wagadzirisa ipapo, ukatanga watsvaga, handitika chaita kuti musoro uchikuita kuti musoro uteme, chaita kuti Mwari vati iwewo wanamata makore nemakore, you are faithful pamberi paMwari, but motikari iyo usati wave nayo. Hanti ukagadzirisa ipapo ukaenda kuna Mwari kuti alright, ndigadzirisei muri imi, ndisazvigadzirisa ndiri inini, ndigadzirisei muri imi. Ndinorasika, ndinoonekwa ndadzokera pakutadza kwangu kuya, ndinoonekwa ndadzokera pazvinhu zvamuri kundinyimira motikari izvo. Mukandigadzirisa muri imi Mwari, plani yangu inoindika, plani yenyu inoendeka, ini changu just follow the lead. Zvinoita tisingaiti. Problem yedu muzuva ranhasi, tiri vanhu vekuti tinowanikwa tisingagutsikani, tiri vanhu vanoda kuwanikwa chizvikombeya, tino vanhu vanoda kuwanikwa tichimhanya resi dzakafanana nedzevamwe, kuti ninge amhanya resi yake, ninge adai so azviwana sei, ndoda kutopinda kumbunyikidzira. Handitika God's time is the best, guys. Let's wait for God's time. Hapana munhu anovharirwa panza achinzi wakafa uchinzi uchafa uri rombi. Handitika God can write off all that. Handitika tinoziva kuti kune vanhu right now as we speak, hama dzekwenyu dzekwaunobere dzigere pasi right now, dzimwe dzisina kuvata madeko dzichireverera. Handitika vamwe vachikuisa muzvihari, vamwe vachikuisa muzvitende, vamwe vachikuisa mumabhotoro, kuti uyu hafi akaibata imba, uyu hafi akaroorwa, uyu hafi akamubata basa rakanaka, degree osari pasi pepilo, but they seem not to work. Handiti the moment you turn your life to God, the moment you surrender, you give your life to God, ukati Mwari, ava vanhu variko, vanhu vari kuita zvakadai so, but who has the final say? And the final say, and the final say is you, and the final say, and the final say muchaona zvese zvinodzokera mutrack. Mwari, God can shift chimwe nechimwe. Panonzi is the very make it possible. There is nothing impossible in front of God, because the that we know can never forsake nor abandon you. The God that we know can never take you and put you in a position or in a place, at a place whereby he knows but you don't have a way out. Vangataura zvakawanda pamusoro pako, vangareverere, vangataura zvavanoita, vakadedza mweya yemadzinza, vakadedza mweya yemashavi, vakadedza mweya yehuroi, vakakupuma uroi, vakakupuma zvinhu zvavanokupuma, asi rega ndikuudze, vanhu venyama tiri vanhu venyama tinotaura, handitika tiri vanhu venyama tinobata-bata, handiti, but what is the author andika and the finisher of your life saying? Ari kuti ndipo here pane final destination yako, kana kuti sisi vanhu venyama sehama, hama dzinenge dzichingozvinetsa, dzinenge dzichingodaro. Do you know that there is something that God can do anytime? That is resurrecting everything that has been dead back to life in your life. Chinhu chese chakanga chafa mukati muupenyu hwako, chakanzi chakafa mukati muupenyu hwako, kudai marriage yakatonhora kudhara mukati muupenyu hwako, kudai vana vakatonhora kudhara vari kunetsa, kudai basa rakangori rafa kudhara kuti tambura usi kuriwana. Tell you, God can take whatever that you have lost. God can mukatarisa mubhebheri soko raMwari anditi kunonzi pakanga mukadzi anonzi Mary pakanga ashayikirwa nemwana handitika anotsvaga kutsvaga shamwari kuti rega ndimhanye kushamwari ndinotaura kuti ndafirwa panapa handinako no akamhanya akanotsvaga kati murume anonzi Jesu yandinomuwana kupi ngauye pano mwana wangu ashayika mwana uyu ndiye akambondipa asi panguva inoi mwana ashayika zvisina tsarukano anodzokera kunotsvaga Jesu onowana Jesu oti Jesu mwana wamakandipa mwanakomana wamakandipa iye uya after neta makore akaona ndisina mwana uya ashayika Jesu anotaura kuti anopindura kuti aiwa haana kushayika akarara achidzokerana kumba kwemwana uya kunoona mwana anonzi ashayika anosvika otaura kuti talita kumu kureva kuti muka get back to life talita kumu hanzi mwana anobva amuka obva ahwetsura panguva iyoyo obva aita back to life. So in whatever situation
whatever situation you're in right now, Antika, sometimes you just need to say talita kumu. You just need to say talita kumu. Come back to life. You just need to pray and say, God, this situation is now dead in my life. It's now hopeless. Apasina hope apa. Iriruva rakatofa. Ichakatofa. Basarakatofa. Upenyo direction. Antika, allow God to just say talita kumu. Antika, allow Jesus to just say talita kumu in your life, and everything that is not making sense right now, that is dead right now, can come back to life. Can come back to life. Problem, we want to put our trust in men. We put our trust too much in human beings. We tend to listen to people. You end up but he is there or she is there telling you kuti iwewe hakusina kuchina neupenyu apa ndopo wagumira. Anenge achitokudza kuti ndopo watogumira, but iye mukati muupenyu hwake ane ake madambudziko mahombesa akadarika ako ekutoti naiyewo ari kutotsvagawo solution yekuti ndoita sei kuti zvangu zvinifambire, but ari kukuudza iwewo mukati muupenyu hwako, ari kuda kuvhara upenyu hwako, ari kutaura mukati muupenyu hwako kuti you are lost. Upenyu karurame kekungotambura ndokepoika upenyu kaunako. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna chinonzi upenyu hwekutambura ndo upenyu hwako. Hakuna unonzi upenyu hwekunzi unofanira kugara everyday uine musodzi pamatama mukati memba ndokuti baba vari kunetsa. Hakuna chinonzi everyday mukati meupenyu hwako vana vari kunetsa, saka unofanira kugara uchingochema nekudemba kuti ina hangu Mwari ko ndakakanganisirei, honai vana ava zvavari kundiitira everyday zvakatopera because somebody told you kuti hapasisina apa. Unofunga kuti pane chaitika. Pane mumwe munhu akatokudza kuti unoona chirwere chewatobatwa ichi hapasisina zvakatopera apa, hapasisina mai mwana, chitongoita countdown, indai munojoina funeral policy nokuti hapasisina apa, munoona muchimuka hapasisina, chingomirirai nguva yaMwari. Munhu ari kukuudza, munhu akafanana newe, munhu anotori ndiye Mwari here. Upenyu hwake iye hwake akapedza here kuuronga? Haana kupedza kuuronga. Hakuna chinonzi kuna Mwari this is impossible. Chinonzi Mwari ndo pavanoda ipapo panenge paunenge wagive up hope, wati ndapererwa handichazivi, vanhu vese vakujaja, vanhu vese vakukondema, vanhu vese vapedza newe, vanhu vese vakuita raka vakuita ravhuzu, vati uyu asisina basa, vachikutarisira pasi uri pasi petsoka dzavo, vachikuti iri irombe iri, uyu haana kana basa, uyu haana chanoita chinoitika, uyu here uyu haana kana basa, uyu haana iyi here, uyu achinji uyu. Andiona Mwari ndo pavanoda ipapo. Mwari ndo pavanosvika vosimudza marombe. Hanzi nokuti ndimwari vanosimudza marombe kubva kuguruva. Mwari ndo pavanosvika ubva vachinja situation ipapo. Vanhu vese vanezenge vakutarisa kuti ko ndiye uya wataiti hazviiti, ko ndiye uya watanga takaisa muhari kwakabuda sei. Ndo pavanozoona vamwe vachidedzwa kunzi varoi asina kana mushonga wakabata, because she or he trusted in someone bigger than a human being, because akatrusta kune umwe munhu ari pamusoro pechinhu chinonzi munhu. Vachiti takamuisa mubhotoro chero zvikaenda sei, patakafushira bhotoro haafi akawanikwa. Ndokuparira kwedestiny yake. Kune vanofunga kuti vanosunga madestiny zvachose, but ngandikutaurire mudikani, usazvinetsa nekuti nhasi ndakasungirwa destiny yangu, ini ndakasungirwa destiny yangu, upenyu hwangu hwakatomira, saka ini zvandada kuitawo ndakunotsvaga iwe vaya vanoita zvokusunungura, vanoti uya neropa rehuku, uya neropa remombe, uya neropa rechakati. Just raise up your hands this morning. I'm not judging vanoita izvozvo, handisi kujaja vanoita izvozvo. Umwe neumwe ane choice yake paupenyu. Ndinoziva kuti vanhu tinobhirivha mune zvinhu zvakasiyana. Ini ndiri kutaura nhasi kune avo vanotenda, avo vanotenda handitika kune musiki wavo, handitika kungoti ingodzokera pamberi paMwari mangwana nanhasi ngotaura kuti Mwari hakuna chakapedziswa, chamakapedzisa Mwari. Kana vakaisa bhodhoro ravo, show them that you are God, show them that you are Lord, show them that you can overpower all this evil, show them that Jehovah you are above all the situation. Ndimi Mwari munogona kungo nhasi kosi asina kufa nepoison, ingatamisira poison 1 kosi asina kufa nayo nokuti Mwari vanenge vati it's not yet time. Vanenge vati it's not yet time. Ndikuona comment kubva kuna Leonora, hanzi my niece was birthday on Saturday, Mwari vacho vane favor. Leonora, panguva ino uchifunga kuti Mwari vane favor, Mwari havana favor. Ufunge Mwari vakatoona nisi yako yoyo, muzukuru wako iyeye, ande vari kuda riro ruva rakakodzera. Maybe Mwari vakatoona kuti regai ndimutore asati asvika pakunyanya kutadza, because akasvika pacertain age achanditadzira zvokuti gena rakamumirira. Pamwe right now mwoyo tiri vanhu venyama, mwoyo inenge ichirwadziwa, mwoyo inenge ichipisa kuti zvaitikirei kufamily yedu, tashai
tashaikirwa nemuzukuru wedu, zvaitikirei kwatiri, nezvaitikira kumwe, nezvisina kuitikira kwatiri, but maplans aMwari zvandambotaura haasiwo maplans evanhu. Mwari vatoona kuti irori ruva iri ndo randiri kutotana, ndo randiri kuda. Irori ruva iri ndikarirega rikasvika pa40 years rinenge raparara, rinenge ratadza, rinenge rasvika pakunditadzira, denga acharioni. Right now yangove mwoyo yenyu yakurwadziwa, pamwe muzukuru wako izvozvi kutaura kudai so atove kuimba yeumambo, atove kugadheni yeEdeni, atove kutotaura achidya nemadzimambo, atori pamberi pauso hwaJehovha. Isusu takungonetsekana nekupishikana pano nekukweshena Jehovha, maitiro aJehovha kuti ko Mwari apa zvakafamba sei. But God is the only one who has an answer. Why akatenda kutora muzukuru wenyu? I felt the same way, Leonora, when my mother was taken away from me. Panguvayo, nothing made sense. Nothing made sense. Panguvayo, ndakazvibvunza kuti but why Mwari? Why musina kumbotorawo? Sure, musina kuendawo pana mai ningi vandaiziva kuti vaendesa muraini. Mambonotorawo ipapo. Sure, mafamily line rose tapedza kuti anhu amwe chichema. Ko avo sei vasiri kumbotogwa. Chimboendaiwo ipapo kudando vari kudya vanhu. Panguvayo hazvisingameki sense. Panguva it was not making sense, but Mwari vakatozoona kuti maybe rega nditore ivava vanhu ava, ndoda kutora ipapa, ndoda kutora ipapa, ndoruva randiri kuda muzuva ranhasi, irori ndo rakandikoshera pazuva ranhasi. Maybe you are still given a chance kuti utendeuke iwewe nhasi, Leonora, iwe nemhuri yako mutendeuke. Uyu anga katotendoka, uyu anga asina chipomerwa, pamwe Mwari vakati rega nditore iyeyu nokuti anga asina chipomerwa. Nguva ndiyaMwari, nguva haisi yevanhu, nguva haisi yedu. Isu tiri vanhu venyama, tinodya salt. Ndosaka nhasi tichipisa, mangwana tichitonhora, mangwana musi tiri pakati nepakati. Hatina patakamira, panonzi makuwa takazara, panonzi rudo tizere, panonzi zvakanaka tinenge tiripo because tiri vanhu venyama. Tiri vanhu venyama, hatizivi patakamira chaipo. 1 minute we are Christians, we are preaching the word of God. The next minute muromo iwoyo wanga uchiparidza ndo muromo uri kushauta, ndo muromo uri kutuka, ndo muromo uri kunyeya, ndo muromo uri kuita makuwa, ndo muromo uri kunotsvaga zvinhu zvaningi, ndo muromo uri kupomera vamwe mhosva, ndo muromo uri kutuka. Se muromo iwoyo mangwana unomona wakabata maiki uchirumbidza Jehovha, ubva washaya kuti kuziva kuti munhu wenyama tiri vanhu vakaita sei. Ndo chinonzi munhu wenyama ichocho, ndo chinonzi isu vanhu venyama. Saka mukangozvinzwisisa vadikani kuti musa give up. Do not give up hope. Keep holding on to the hem of the garment. Mukadzi wokubuda ropa akati Mwari handisi kuzokusiyai kusvikira mandiporesa. Akave nekutenda kuti ndikangonobata chete chigehemu chegemendi rake iroro akapfeka iroro ndichaporesa. Tsime reropa randitambudza for makore ese aya richapora. Ene zvechokwadi nekuda kwefaith akasvasvavira mukati mevanhu imomo, akangonoti ndikangonobata chete kamupendero handichika ndinopora. Ene zvechokwadi asvasvavira atambura nokumbunyikidza kuti apinde mukati mevanhu, anobata mupendero wenguo yaJesu, akanoti kubata kudai so hanzi tsime reropa rakapwa. Sometimes tinoda tofangwa kumpunyidzira. Sometimes we don't even have to relax, we don't even have to give up. Tofangwa kuti tizvimanikidzire pamusuwo wakamanikana iwoyo, timanikidzire mukati mechaunga imomo, mukati mezviri kunetsa imomo, mukati mezviri kugozha imomo, timbunyikidzire imomo, tipinde nditi Mwari dangonobata chete kungonobata kanguo kenyu kemupendero Jehovha, zvinhu zvangu zvinobva zvaita. Mwari, maybe God is just waiting for you to do that. God is just waiting for you to do that. Kuti ungombunyikidzira, unyatsa kungoti Mwari ndakumanikidzira, zvakaoma zvakadaro ndiri kumanikidzira, ndiri kupinda mukati mechaunga, ndoda kungobata mupendero wehembe yenyu chete. Nhasi is the end of all my problems. Mwari vanenge vakamirira nguva iyoyo. Uchingonobata nguva yemupendero wavo kudai so, unoona zvinhu zvichishanduka kudai so, zvinhu zvichitena around kudai so. People start asking kuti ko uyu azozvigona sei, ko uyu wataiti hapana i00, ko uyu wataiti ndo rombe riya, ko wataiti ndo hure riya, ko uyu wataiti ndo mbavha iya, ko apa zviri kufamba sei. The power of God. Wambunyikidzira, wabatikidzira, wamanikidzira mukati mechaunga imomo wanobata. Problem yedu, we fear judgment from people. Tinotya vanhu vasingagoni kuparadza mweya nenyama, vanhu vanoparadza nyama dzedu vasingagoni kuparadza mweya yedu. Let us fear munhu anokwanisa kuparadza mweya nenyama, kwete anokwanisa kuparadza nyama asi mweya wangu asingakwanisi kuubata. Tinotya judgment yekuudzwa kunzi upi uyu, yekuti unozikanwa kuti iwe waimboita zvakati, saka ukazoonekwa kutora shoko raMwari kunonzi hakuna zvakadaro, ndefake ava ndekudai. So you are not saying or doing anything for anyone, you are doing that for the good of your own cause. You are doing good, you are doing that for God. Hausi kuitira munhu ukaziva ipapo
haufa ukagona kufadza munhu, haufa ukagona kumanikidza munhu kuti akufarire, haufa ukagona kumanikidza munhu kuti agamuchire zvaunenge uchiita zvakanaka, haufa ukazvikwanisa. Chero ukazama sei, chero ukaita sei, opposition party will always be there. Problem unenge uchingotya kujajwa kunzi ndinonzi ndakazonzi ndakambodanana nemurume anga ari womunhu, ndakazotora murume womunhu paya, saka kuti ndizodai so, kana kuti ndaionekwa ndakashamba ndichidai so, saka ndizotaura shoko raMwari vanondiziva. Ndosaka kuine word rinonzi repent. Ndosaka kuine word rinonzi repent, because anybody can repent. Zuro ndizuro ndinogona kuva ndakakuona nezuro handi uchiita zvawaiita, asi usiku hwacho ukazviudza kuti Mwari izvi zvandichita izvi handichazvidi, ukatendeuka usiku ihwohwo. Handitika hanzi mbavha yakatendeuka nezuva rekupedzisira pamuchinjikwa ikati Mwari indoda kuenda nemi kuparadhiso, nenguva yekupedzisira yakawanikwa iri kuparadhiso. Asi kune vamwe vakanga vagara vachingoti Mwari Mwari Mwari, zvisiri zvokubva mukati memwoyo, paradhiso iri havana kuriona. Mwari vanokusumudza kubva kuurombe, kubva kudhasti, kubva kuvhu, vachingotaura vachingojaja. Iwe Mwari vanenge vachingokusimudzira chete, vanenge vachingokuendesa. Vanenge vakatarisa vachingotaura, vachingoita miromo ngechienda padivi, vachingosvera, vachingoita matare avo, mamiting avo, vachingoti ndezvekunyepa. Hakuna munhu asina kutadza, hakuna. Hanzi let that one with no sin cast the first stone. We are all sinners, but we seek to be righteous in front of God. We are seeking the glory of God. Tese tiri vatadzi. Kana Sauro anove anonzi Pauro nhasi akanga ari munzira yekufamba kuenda kunouraya maKristu, Mwari vakamupenyera panguva iyo vakati iwe wauraya zvakwana, kubva nhasi hauchaurayi, kubva nhasi wakutevera direction yangu, kubva nhasi ndakutungamirira iwe wakutevera kumashure kwangu, ndiye anozove muparidzi mukuru. Mwari vakawaipa out zvivi zvake zvese vakaita start afresh. Why not you as well? You can still do the same. You can still do the same. God can wipe up your tears today. God can wipe off every burden, everything that is troubling you nas. Mwari vanogona kuzvibvisa. Every chimwe nechimwe chaunofunga kuti ichi apa pandakazoita apa ndakazouraya apa ndiregeregwa handidii, rega ndikutaurire mudikani, ingosvita zvikombei iwe naSou kuti wakauraya here vanhu vanosviva, vanhu vakaurawa naSou panguva yake. Asi Mwari vakamuregerera vakati I am wiping off zvivi zvako, kubva nhasi iwewe ndakukusarudza wave wangu. Handitika chisiya zvakaipa unditevere. Akasiya muchinjikwa, akasiya zvakaipa akatakura muchinjikwa waJesu akamutevera. You can still do the same. You can still do the same. Musaswera muchizvidya mwoyo, musaswera muchizvitongesa, musaswera muchizviudza kuti upenyu hwenyu hwakatomira, musaswera muchizviudza kuti just because iwe wakanga uchingori munhu anongofamba, munhu akanga asina chinhu, munhu anongofamba, munhu asina kana life, munhu asina kana direction. Ita direction kati muupenyu hwako. You have a vision. Handitika ask God to help you in your vision. Ask God to help you mukati mourwere hwawakanzi unahwo ihwohwo. Handitika because my opinion emadoctors ayo. Handitika asi opinion yaMwari inoti kudii? Opinion yaMwari inoti kudii? Because inini ndio yakatopa ita singu nekuda, ita singu saida, but not kuti munhu akaisa stemp pamusoro poupenyu hwako kuti ndakaisa stemp ga uyo achafi akapinda mbakatobuda zvakakwana ndakamuburitsa ndikazodai. No. Just say the word. Talita kumu. Bring back everything that has been dead in your life back to life. Dzosa zvinhu zvese zvakafa mukati moupenyu hwako zvidzose back to life. Zvidzose back to life. The devil has dominated so very much mukati moupenyu hwedu. Satani akabata mukati moupenyu hwedu kudarikidza shoko raMwari. Muzvitarise. Shoko raMwari right now it's being limited, it's being controlled, it's being rine malimitation. Harifanirwi kunge harisviki parinofanirwa kunge richisvika. Handitika Satani akabata. Satani anonyepera kunge shumba isiri shumba. Satani paanojova kunge shumba but haisi shumba. Anojova nyana. Anotadza kunge riri zizi but zizi risina nyanga. Tarisai vedu vedikani mupenyu watikurarama mazuva ranhasi. Chokwadi tichida kudzana chokwadi chisingapusukama. Upenyu hwedu is being controlled most of us by the devil. Zvatinotaura zvinobuda mukati memiromo yedu unonyatsotoona kuti vakomana Satani akabata. Satani ari kutonga kati muupenyu hwedu. Hatichazivi kuti watiri kuheta kana kuti takungorasira. All in the name of kutaura. Chero ndataura. Takungorasira. The devil is dominating. The devil is dominated. Kana ndakaona nzvimbo yakagarwa naSatani
panguva ino pari kushandiswa vanhu nasatani, pari kushandiswa vana vamwari nasatani ka chinhu chinonzi social media. Ngapauye munhu anenge achiuya pano kuzotaura shoko raMwari, tinowanikwa tiri 15, 5, 10. Panotaurwa makuhwa tinowanikwa tiri 1000, 1200. Zvinhu zvisingati benefiti mweya yedu, makomenti atinenge tichirasira ipapo, zvinhu zvisingatibatsiri mweya wedu, zvinhu zvisingati benefiti mweya wedu. Do we sit down at one point and ask ourselves kuti izvi zvinondibatsira chi? After everything is said and done, after I have commented, what is it going to benefit my soul? What is it going to benefit me in life? Nothing. After that, tatukana, tabvamburana, ndamukunda tichiisa macomments edu kuti ningi 10 ningi 0. After all that, takuchidzira moto wokuti vanhu vabayane, vanhu vaurayane, tadzvara modzi yeruvengo. What is going to happen after that is done? Chichi chaitika? Tadzvara modzi yeruvengo ka? Tadzvara modzi yeruvengo tisu? Ask the comment section. Ndisi tiri kudzvara modzi yeruvengo? Tiri kudzvara modzi yeruvengo? Tiri kunokuchidzira pano instead yekuti pari kunetsana vanhu tiende kunoisa runyararo ipapo, tiende kunoisa pisi ipapo, tiende kunoisa light chiedza ipapo. Handitika tiri kuenda kunokuchidzira kuti anonyanyisa mutuke upi, anonyanya kuoneregwa uya anonyanya kufamba naye. After that and then what? After that and then what? We are people who are confused. Pachokwadi, be the truth. If the truth is to be told, we are people full of confusion. We are people who are confused. That's why most of the things that tinodanga timopenyu tinonamata kuna Mwari hazvibudirire, because hatiziye pachakamira. One time we are cold, as I said earlier on, the next minute we are very hot. Atiziye patakamira. We cannot draw the line now kuti apa tiri kutamba tiri kufara, but in the name of kufara, how many people are we hating? In the name of kutaura nekuda kunzi ningi ndakapenga, and how many people am I destroying or am I hating? Before I open my mouth and say a word, and handina here wandarwadzisa, handina here wandaprovoka, we are there to put firewood. Tiri kudira petro pamusoro pehuni kuti zvinyatso kupfuta, zvinyatso kubhebha, kubebesa. Ruvengo rwacho is too much. The hatred that is dominated amongst us as people is too much. And in the end, what are we going to gain? Nothing. Do we know each other? No. But the level of hatred that is amongst people these days, that is amongst people on social media these days, you can be surprised. Do these people know each other? No, they don't even know each other. They have never met. So why all this hatred? Why this hatred? We are allowing the devil to use us. We are now the agents of the devil without us knowing directly. Tikushandiswa na Satan. Tisingazivi kana kuti tichiziva kuzvatiri kuita izvi. Why can you not be a light where there is no light? Why can you not be a peacemaker where there is no peace? Tiri busy kuparadza. Tiri busy kudonedzana. All for what? No answer. All for what? No answer. Just kungonakirwa chete kuti tadonedzana. Zvapera zvakadaro, kungonakirwa chete ngoti tadonedzana. Regai ndikutaurirei. Upenyu uhu tine patiri kugumira. Tine patiri kugumira upenyu uhu. One day you'll be answerable to your actions. One day you shall answer to your actions. You shall answer to a comment yawakaisa. You shall answer to my bashing or to my insults awaisa. One day zvinhu zvako zvicharamba kufambira, uchavharira mablessings ako, uchavharira zvinhu zvakawanda nokuda kwezvinhu zvaunenge uchitaura uchifunga kuti it's a joke, ndepekutambira. We are just tiri kutamba, not knowing kuti God is watching. God is everywhere. Even pasi pemvura varipo, even mubako varipo, even paimwari varipo. Uri kuzvivharira makomborero ako nekuda kwezvinhu zvaunenge uchiita. Mangwana uchadedzera ndakaroiwa, vakandiroya,
vakandidai vakandidai, hapana kuroya. Pamwe wakazviroya wega, wakazviroya wega. But zvisinei, each to their own. Umwe neumwe nezvinomufambira, umwe neumwe nezvinomufambira, umwe neumwe nezvinomitira. Tinosangana nezuva rekutongwa, asi chana nchida zvangu kungotaura ndechekungoti kune avo vanga vakuda kugive up hope. Don't give up hope. Ramba wakabatirira. Nhasi chaiye itogeza umuke kana wanga uchifila like not waking up, kana wanga uchifila kuti handina kana purpose in life, chibva watomuka right now, ubva watonogeza kumeso, uise lipstick kana uise vaseline, ubude panze nesmile uchinyemwerera uchingoti God I thank you, all is well. Mufiriji mako musina kana pekutangira mangwana nhasi, usina kana chekupa mwana, itenda unovubata firiji yo uti Mwari ndokutendai all is well nefiriji yangu yakazarai, musina chirimo. Mwari ndokutendai wakabata macertificates ako nebasa rangu ramuri kundipa iyi. Ndinotokutendai Jehovah because rangu ririko ende zveshuwa rako ririko. Inotaka kurumbidza Mwari uti Mwari all is well, all is well. Utotaka kutorumbidza Mwari kuti all is well. Zuva rangu ranhasi Mwari, let it be directed by you. Imi Mwari ndimi munoziva, regai nditevedze nzira dzangu ngadzifambiswe nemi, nzira yangu yanhasi ngaifambiswe nemi. Inotanga kutofamba sabosi. Kana wanga une madegree yako wakapedza kuita law, uri kushaya basa rekuti uende kuna practice handiti kuma-law firm and what not, chitopfeka kana unayo sutu yakanapfeka hembe dzakanaka uchitopractiza kuita kunge munhu akamira mukoti uchitotaura kuti your majesty, your honor, good morning your honor, uchitopractiza uchitotaura kuti Mwari all is well, rangu basa ririko, rangu basa riri kuuya. Inotanga kupractiza iko zvino, usamirira kuudzwa. Inotanga kupractiza right now. Kana wakazvidza kuti ndiri kuda kuita business, I want to be a business woman, I want to be a businessman, chitotanga kutosimuka right now utopractiza chitotaura kuti dei manga mabvisawo ichi apa maisa apa, mabvisa ichi maisa apa, please set my meeting for nguva dzakati. Start practicing today. Start putting that dream that you have, that vision that you have into action. Chitotanga panguva ino to put it into action and say God all is well. Ini rangu basa riko, ini rangu business rakandimirira, I'll be dressed like a business woman ndichinda ku business rangu. I'll be dressed like a business woman ndichinda ku business rangu. Ndio unoziva zvada kuita mukati mupenyu wako, ndio unoziva pari kukushungurudza. Kana yanga iri marriage yanga usina, inotaka kumuka nhasi mangwana nhasi yauri kutsvaga yanga uchinamata rangu waisa kuti Mwari ndinokutendai all is well, wangu murume aripo. Handitika wangu murume aripo, saka kana ndazi wangu murume auya, Mwari mazondipa murume wangu auya, ndichaisa mubhedha wangu ndakadai, ndoisa odrop yangu yomira yakadai, TV yangu inenge iri apa apa, ndo pane ndichibikira baba apa. Start practicing now. Start building into life right now. Une AIDS hairapiki, HIV hairapiki, une cancer hairapiki, une zvigwere zvisingarapiki zvakangwanda. Kototanga totaura kuti right, ini ndakatoporeswa nezita raJesu, ndakapora kudai, so chirwere hachina simba. This disease belong under my feet. Chinogara pasi petsoka dzangu, ndo pachinogara, ndo pachiramba chiri papo right now. Ini semunhu akanzi nemadhokta ndine cancer kana kuti ndasara ne4 months, aiwaka ini gore rinouya, handitika gore rinouya pamwedzi wechi8, ndinenge ndichida kuita project yangu yakati. Start bringing that into life. Handitika wakanzi une HIV hairapiki, start telling God kuti you know what Mwari, gore 2021 kana 2022 Mwari ndinenge ndakuda kuita mumwe mwana, ndoda kuita mumwe mwana wangu papa zvichitondifambira ndichitodai. Start planning now. Do not be limited nekuda kuti wakaudzwa kunzi zvakati. Usalimitwe. You have that faith yekuti ini ndiri stubborn faith. I've seen so many people vachinibvunza nguva dzakawanda sometimes. I am not saying people you mustn't use your masks, you mustn't do social distancing mucovid and what not, but my faith inini vanachiti isa mask, ndikataura kuti guys, do you know what, ndakaisa mask. Kana Mwari vaona musiwo zvakakodzera kuti unofanirwa kungoiwana covid kai, unozvibvunza kuti ndakaiwanira kupi, inga ndaifamba nemask, inga ndaifamba ndega, ko ndakaiwanira papi, inga ndinamboita interact nevanhu vanenge vasina mamask, inga wani takanga takagara kumba munguva yelockdown, hapana kana kwataenda kumabasa kana kupi, ndakaiwanira kupi, because zvinenge zvakangonangana newe. But unopinda mukati mevanhu ivavo vanonzi kwai munomese umuvawanika covid ka, ugobuda uri iwe wega usina covid yacho. Zvigoshamisa vanhu kuti ko inga vanhu vese vari kunzi vanga vari panzvimbo apa vakaita covid, ko iwe wabuda sei usina. Ndo zvinoita Mwari.
That's how our God operates, how he operates. Have faith in everything that we do. Iva nekutenda mune chimwe nechimwe chaunoita. Iva nekutenda. Ndapinda munzvimbo dzakawanda munozviona guys, people saying kuti isa mask sanchita kuti andifili comfortable kuti ndongofamba ndakaisa chimaski pane vanhu vanenge vachitozvifarira vasina mamaski acho. I want to fit in their community, I want to fit in their society, ndoda kufanana navo. Saka ndikaisa maski ndinenge ndakuita kunge ndikuva inini pachangu semunhu wenyama ndinda kufila kunge vari kufila kuti ndikuvatarisira pasi. Rega ndifanane Mwari, ndimi mandiisa panzvimbo ino, ndimi mandituma pano Mwari, chandoziva ndichabuda muno ndisina chinhu chacho chinonzi covid ichochi, ndichabuda ndisina. And I've tested so many times. 2 weeks back, last week hiyo ndakabva kunotesta negative. Vana vechikoro vakavhura, vakanzi hakuna mwana nouya asina bepa recovid. Handitika vavhura zvikoro nhasi, vakanzi hakuna isusu vane magrade 7 wakatavhura kudhara, hakuna mwana nouya asina bepa recovid, vese negative. Baba vekwangu vanoshanda kumaini kokuti sometimes anokuziva kuti unoziva kuti chii, nokuti vanhu vechirume kutenda kushoma, unoziva kuti kudika Mwari na gore rino mwedzi uno covid tikaikuta zvakaoma, unoziva kuti mucage tenda nayo kuunderground tichinosavhiya vachienda kubasa ravo ikoko. Handika tinenge tichinopinda vanhu 100, tanga tiri 100, ndikakudza kuti mushift yanezuro mabatwa vanhu 60 vari covid inonzi positive right now. Handitika but isista testwa covid negative hatina, nokuti ndimwari veminana, ndimwari zvishamisa. Vanotestwa every day, vanoitesta vapinde vanhu vanga vakamira navo ipapo. Umwe munhu vanga kuna bhuru wavo akavigwa 2 weeks back. Handitika wavaifamba naye, handitika angari assistant wavo, wavaifamba naye vachienda kupi kumaprojects watoti kumamaini and everywhere. Handitika akangonzi covid, akapinda muhospital haana kuita 3 days. Vakavhunduka vakapanika usiku hwese, tikanamata usiku hwese tikati amuna zvikanzi munoziva kuti kana unhu uchiita kavision ngekufunga kuti ndakanga munhu ari kunzi bhuru wangu ari kunzi makombo ari kunzi aishayika, saka aitopinda muhospital necovid unotofila kunge unayo. Vakatanga kuita kunge zvimasaini zveflu, ndikutonzwa kunge ndatove nayo, kunge ndiri kuwa flu, kunge ndiri kuwa sore throat. Vakatanga kuita mahallucinations emasymptoms anga asipo. Handitika tikafamba mangwana tikaenda kunotesta, handi vakanzi negative. Vakati kana zviti because ndiye munhu andaifamba naye, even mumota taifamba 3-2 tisina kana mamaski, tikazodi hazvigoni kuti ndikanzizoshekwa covid. Handitika vakadzokera futi after a week vakawanikwa futi zvenegative, vakadzokera kubasa vakawanikwa futi negative. Ndimwari veminana, ndimwari zvoshamisa, hakusi kugona kana kungwara kwavo, asi kuti Mwari ndimwari veminana. Instead of us focusing on nyaya dzisina basa, nyaya dzekufarira kuwisirana kwevanhu, kutsvaudana kwevanhu, kutukana kwevanhu, why not busy praying for our families? Tinamatire vasingagoni kuzvinamatira vari mukati memhuri yedu, especially varume, faith yavo ishoma. Tinamatanzi kutenda kwako kuchaporesa iwe nemhuri yako. Tiponesi tinamatire vana vedu, tinamatire varume vedu kuti Mwari pavanofamba vakomberedzei neropa renyu. Put the mark of the blood on their foreheads. Pavanopinda kuchikoro, when COVID-19 sees the mark of the blood, the cross on the forehead, inofanirwa kutiza. It should run away from my kids. It should run away from my husband. It should run away from my family. It should run away from my friends. COVID-19 ikaona vana. Why not focusing most of our energy in things that are positive? Why not praying for one another? Why not carrying burdens for one another? Watisagoni kutakurirana mutoro kuti ndingataura dambudziko rake kuti vedu wenda netse kana ndichazindoita sei, ngatimbotora nguva yekuti ngatimbonamatirai mukadzi uyu, timboita dhee kuti timbotsanyira mukadzi uyu, timbotaura naye ndanditika sisterly love, tichiedzoita time yekuti yedzozvinzwa kuti zvipira kuti zviri kufamba singati mupenyu wake. We don't have time for that. We do not have time for that. Tine busy kutarisana pasi. We think umwe munhu ari better than the other. Regai ndikutaurire pamberi paMwari, in the eyes of God, we are all equal. In the eyes of the Lord, we are all equal. Hakuna chisikwa chiri nani kudarika chimwe. Ungangove hako uchifamba nema Range Rover. Ungangove hako uchifamba nema Lamborghini kana maFerrari. Rega inutara, zvinhu zvepano pasi zvinhu zvinosara, zvinhu zvenyama zvinosara. Musi wokunzi bhera rarira, hwamanda yako rarira wakuenda. Ansana mbona akanzi akaenda neLamborghini yake ini. Ansana mbona achibwebra chinzanzi akavigwa neFerrari yake akamutora kuminesa kudenga. Ansana mbomuona. Asanambomuona.
tinovigwa zvakafanana. Guva ratinopinda nderimwe chete. Ndaona vasikana vakanaka chaizvo, vana vakanaka, beautiful girls, beautiful ladies. Handitika nekuda kwebeauty yehuso wavakapuwa naiye musiki anove ndiye akavasika. Achitaura kuti nina very much beautiful, achitarisira umwe munhu pasi, vachipiwa mazita ekunzi vana Shatrisha, vachipiwa mazita ekunzi vana mazita akasiyana-siyana nekuda kwebeauty yausina kunge ukapiwa chidhori, ukapiwa ivhu nhasi kunzi onda kupa dhaka iri, humba munhu wako umumisa apa, umufemere mweya afambe. Asana mbona munhu anonzi akafemera mweya muchidhori chakaumba nemavhu chikafamba. Andina ansati, but because of that beauty wakapiwa naMwari, Mwari vakati alright, these are the looks that I'm giving you. Unoona munhu yeye yausingazivi kuti yakabva nekupi beauty ukazongozvarwawo uchingori nayo, asi pane kwayakatangira. Unoona mumwe munhu achitarisira mumwe munhu pasi achivati vapi vekusviba ava, vapi ava vekutsvukuruka ava, vapi ava vemaziroma ava vemhino ava. Kuvhaira nebeauty yausingagoni kana kuumba chidhori kuti uchifemere mweya chifambe, tizive kuti wakaumbawo wako munhu wakutarisira vamwe vanhu pasi. Because God has blessed you with material things, God has blessed you with a house, mumba mako hamuchabvumidzi kupinda vamwe vanhu. Because God has blessed you with a car, ukaona munhu kana hama yako kana munhu waunoziva akamira bus stop akamirira lift, hauchakwanisi kuti umukwidze umupe lift muchienda same direction because ave pasi pako nokuti wakaropafadzwa nemotikari yawakapiwa. You are blessed with that car. Ndeyako ava vachakodzeri kuswedera mudhuze newe. Motikari yekuti uchifamba kana Mwari wakangozvifunga, wakangozviudza Mwari kuti today is the end, I want to take back whatever that I've blessed this person with, inogona kungorovera, inogona kungopfuta yakamira, inogona kungonzi yafa beyond repair, engine yaparara. Handitika zvapera zvakadaro. Zvimwe zvinhu zvatinovhairana nazvoka it's not even necessary mukati muupenyu hwedu. Vamwe vanhu vatotarisira pasi soka mangwana muchavaona vave vanhu vepamusoro-soro, and then you'll be shocked and surprised kuti uyu anga ari pasi pangu, ari pasi petsoka dzangu, koasimuka sei. Sometimes our actions dzinoita kuti tidzokere pasi, vaya vepasi vasumudzwe vaiswe kumusoro. Hanzi ina handina mati, Mwari wei, ini ndododa nezvandinazvo. Use your assets. The assets that are being spoken about, that are being talked about, ma-assets ari pamuviri pawakapiwa naMwari, zvawakapiwa naJehovha, ndo zvawakushandisa right now as a weapon of destruction, as a mass of destruction, kuti udestroy vamwe vanhu nazvo, kuti uzvione kunge uri nani kudarika vamwe vanhu. Regai ndikutaurirei vakomana, as much as tichida zvinhu zvakanaka chaizvo tese, but sometimes zvinhu zvika izvi it's vanity. These things leads us to hell. Takatarisa, these things leads us to hell. Zvinotiendesa kugehena nekuda kuti we don't know how to use them properly. We don't know how to help other people nazvo zvinhu izvi zvakanakisa. Tinoseka. Ukaona social media vanhu tichisekana urombe, vanhu vachisekana kuti upi uya hanaka nachinhu, unombobata fungwa. Ini ndomboobserva ndotarisa, ndoisa hangu malaughing emoji ndoseka. Kumwe kuseka kwandinenge ndichiita zvangu inini paya ndoda kuudza ichokwadi. Hakusi kuseka kuti ndiri kuseka kuti pataurwa chinhu chiri fani kana kuti chinhu chinonakidza kana kuti kudii. Ndinoseka kuti Mwari dei manga matibatsira, because ignorance dzatinadzo dzakanyanyisa. We are very ignorant. Tinozviti tiri vanhu vakadzidza, but we are very ignorant. Ndoisa malaughing emoji ndomira, because tiri busy kuseka umwe munhu kuti upi. Hapana zvinozikamwa paya, hapana zvinozikamwa paya. Upi ko hana kana chinhu yakutambura uya, uri busy kuseka kutambura kwoumwe munhu, uri busy kuzviona uri nani pane umwe munhu, uri busy kuseka munhu ari kuita hasili yake, ari kutengesa zvake chaari kutengesa madomatisi ake, uri busy kuseka munhu ari kutengesa zvake mbambaira dzake. Hanzi ndosaka uchitengesa matomatisi. So what? Ndatengesa madomasi akumbira mumba kwako here? Akumbira chingwa kumba kwako here? No wonder people vakawanda vakadaro. Even in life dzatinenge chitanzi life dzavo ka vachagara vachingotaura nekungorarama iwo atinoti mafake life aya, nenyaya yekuti paripo pawakambotaura zvimwe zvinhu zvisingaenderani, paripo pawakambotaura zvimwe zvinhu zvokuti wakatarisira mumwe munhu pasi. Musi wazvinokubhajira, musi wazvinokubhendera muupenyu, you can't come back and say, you know what, ndakambotaura shoko rakati paya, saka iko zvino zvavakwangu, zvavakwangu.
tinotarisirana pasi, tinotarisirana pasi zvakanyanyisa, tinosekana zvakanyanyisa, tinosvorana zvakanyanyisa, tinofarira hondo zvakanyanyisa, tinofarira makuhwa zvakanyanyisa. Exactly, Bullet. One thing that I respect you for, because I always see most of the times, sorry, I'm not talking about you anyway, but anyway, this is not about you. But anyway, I like her for one thing. Normally, Panonzi, anomira nechokwadi chake. She stands for her truth. Anomira nechokwadi chake. One thing that that's why I like this woman. Anomira nechokwadi chake. Live your life knowing kuti tomorrow there is no guarantee kuti mangwana chamuka oripo. Tikaista embori mukadzi yayo yainzani Rochelle aifarira zvema live hysteric. Woke up one day tikanza kunzi Rochelle akafa. Isitanga tamuona pa live kusora nezuro. Tikati he zvikanzi akafa. Tikati chi zvikanzi he aita overdose he azodidi umangati aita heart attack. Our tomorrow is not guaranteed. Our tomorrow is not guaranteed. Why can we not fix our lives while least we are still able-bodied? Timbosiya nyaya dzekukuchidzira, nyaya dzemako, tininyanyo kufarira zvinhu zvisina nebasa rese, zvisinga benefit our souls, zvinhu zvinotibatsira, zvinotitora kuenda nesu kugena, ndizvo zvatinofarira. Panotaurwa zvinhu zvinovaka, zvinhu zvinotidzora, zvinhu zvinotitsiura, zvinhu zvinotibatsira, hatiwani kuita kamira ipapo. Hatiwani kuita kamira ipapo. Asi right now izvo zvipakanzi patanga live yekuti pari kutukwa Gloria kana kuti pari kutukwa umwe munhu, tinoenda kunozara ipapo, tinoenda kunobaya malavu nemalavu, kunomwaya malavu nemalavu like never before, kuti ngaatukwe. And you gain what in the process? Atukwa, and then what? Takuchidzira hondo, and then what? Wavenga munhu wausingazivi, and then what? Takafanana guys, hakuna chisikwa chiri nani kudarika chimwe. We are all equal in the eyes of the Lord. Wakachuka, uri yellow boni, uri mutema, uri mukobvu, uri mutete, une mari dzako, anditika unopfeka malebhu, unogara muzimba zimanjoni, uri weklasi, hausi weklasi. Takafanana, hakuna chipuka chiri nani kudarika chimwe. Because guva ratinopinda kana nguva yekukwana imwe chete, inga toilet ratinopinda pano pasi imwe chete one, toilet ratinoenda i1. Mweya watiri kufema vakashita nevakanaka tiri kushare. We are sharing that mweya iwoyo vakanaka nevakaipa tiri kufema mweya wakafanana tese. Toilet ratiri kunopinda tese imwe chete yakangofanana, inogona ngosiyisiya mbo rangu rinobayiwa nerako wakanaka rinobayiwa. Saka hapana chisikwa chiri nani kudarika chimwe. Tikazivai papo tinenge tabatsirikana. Chizivai mudivadikana. Masituation enyu aya muri kufunga kuti zvapera zvapararaka. It's never too late. Bring those impossible situations back to life. Bring your situation back to life. Yaita kunge yakafa, kunge isisina direction. Iunze back into mupenyu. Just say the word talita kumu. Invite God and say, God, raise up my standards. God, raise. Vavengi vakatarisa, I want you to raise me up. I want you to raise my standard. I want you to take this rejected stone and make it a pillar of the corner house. The rejected stone rakarambwa, dombo rakaraswa nemuvengi chidzira rina basa iri. Umwe munhu akanoritora akanoisa pakona yemba rikajegera imba. Kuti make me that. God, vavengi vakatarisa, keep blessing me Mwari. Vari busy kutaura, hama dziri busy kukuisa mumabhotoro, dziri busy kudeclare urombe, dziri busy kudeclare kuti anofira kudiaspora kwakaenda kwaasi kuzodzoka, anofira kudiaspora kwaanenge achingotambura, hapana chaanoita, hana chaanoburisa, hana kana chaanofaka, hafaka vakaguzimabho, hafakadii. Iwoika busy declare to God today. Tell God kuti Mwari, it will never happen. You are God. Jehovah Jireh zvoshamisa, Jehovah Nisi, Jehovah El Shaddai, Jehovah Rafa. Anditika Mariko kupedzisira zviri kuzoita vachida vasingadi vavengi vachatarisa. Mwari simudzei, Mwari vakatarisa, but it starts with your heart. Zvinotanga nemwoyo wako, zvinotanga nemwoyo wako. Ask God to clean your heart first. Ask God to clean your heart first. Mwoyo wako ngauchene, mwoyo wako ngauchene. Then you see everything flowing.
obva washaya kuti chii Mwari vanenge vavhurira. Mangwanana nhasi, I hope guys ndabata 1 zvangu kana 2, noti vakawanda, 1 person or 2 people chete vana chidangoti vabatikanewo, vana chidangosimudzirawo, vana chidangounzawo hope mukati muupenyu hwavo kuti it's never too late. Bring back that situation into life. Hapana chinoramba, hapana chisingaiti. I hope pana abatsirikana. Tinotenda guys, ndokudai mese Mwari akuitire zvakanaka. Tosangana zvedu time anditika start declaring right now. Start declaring right now. Start speaking right now. Start saying the word right now. Say all is well. Enda unobata firiji uivhure uti Mwari, all is well, ndokutendai. Mwari, urwere uhu Mwari ndinokutendai. Zvangu zvatoita, matondiporesa. Start exercising that faith and see what God is going to do mukati muupenyu hwako. Muswere zvakanaka, muve neziva rakanaka, muswere munyasha. Let our mouth, our hearts, our lives be guarded by God. Before we speak, let us think. Soko randiri kuzoshama ndichitaura iri, handisi kuofenda umwe munhu here, handisi kudestroya umwe munhu here. Patinenge tichienda kunoungana paya, there's nothing wrong kuenda unomirawo uchiunganawo uchionawo uchiteererawo. Handitika, let not dwell deeper. Let not allow the devil to use us as his agents, because the devil is now using us as his agents in every corner of our lives. Let's rebuke and refuse that. Let's mukati muupenyu hwako muswere muve nezuva rakanaka guys. Love you all.